Vadiwa vateereri, tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Sezvo makati hatifaniri kusanganisa zviziviso maaudio anenge abva kuvanhu nema-secrets and confessions panzvimbo imwe. Saka tabva tati regai tigadzire another segment inenge yakangotarisana nezviziviso neavo vanenge vari single and searching. Eka munongozviziva kuti mukomanashi munhu wevanhu. Hapana ka pandingazoti kana musingle auya ariwo searching ndobva ndamuti ini handikwanise kukubatsira. Ndinongoitawo nepose pandinogona kuti ndimuconnecte nemamwe masingles out there, because being single is not a crime. So this show we will call it Date Me Zimbabwe. Regai tibva tapinda pamusingle wedu wekutanga muzuva ranhasi. Hanzi neimwe hanzvadzi yedu. Hello mukomanashi, I am a single lady and I am aged 34. Ndine mwana 1. Ndinokumbirawo kuti mundisanganisewo nemurume akurawo papfungwa. Anofanira kuva nevana vake 1 or 2. To my future husband, ndasiyira namba dzangu kuna mukomanashi. Zvepwere no, zvekutambisirwa nguva handichadi because I am ready for marriage. Regai tiende pasingle lady wedu number 2. Hanzi mukomanashi, ini ndatanga ndasenda audio kuti munyatsonzwisisa nyaya yangu yazoita kuti nditsvake murume pasocial media. Ini ndiri kutsvakawo wekufambidzana naye, asi handidi akapfuma kare. Ndinoda hangu anonwa mapiritsi seni. Vana vangu vakura, wekutanga ane 21, wechi2 ane 16. Ndinokumbirawo mukomanashi kuti munditsvakirewo, nekuti ndikakwanisawo kuwana wekufambidzana naye ndingafara, because most of the nights handirare because of depression. Regai ndibva ndaplaya audio yavo muvanzwe vachitaura. Mukomanashi makadii henyu? Ini ndiri mudzimai ane makore 29. Ndine makore 29, dambudziko rangu rakamira rakadai. Mumba medu takaberekwa tiri 11. Indiriwe number 10. Handina hangu kuwana mukana wekuenda kuchikoro, but pandakakura ndaingosevenzera vanhu mudzimba, nchingoita house girl ndichisevenzera vanhu mudzimba. Saka pandaisevenzera vanhu mudzimba ndakasangana namwe mai vachibva vati, pandaishandira vachibva vati ndoda kuti uroorwe nehanzvadzi yangu. Apa ndine mukomana wangu andaifambidzana naye, vakatoda kuti uroorwe nehanzvadzi yangu. Ndikati mai, ndine mukomana wangu andiri kufambidzana naye. Vakati hai, ndoda kuti uroorwe nehanzvadzi yangu. Chibva ndaroorwa nehanzvadzi yavo iya. Havana kundiudza kuti hanzvadzi yavo inomwa mapiritsi, inorwara nechirwere chepfungwa. Saka indaingogara saka indakatozozviziva ndatoroorwa kuti ndozvaari. Takagara chibva ndabata pamuviri pekutanga. Aigara achingondinetsa vedu, ndichingorohwa, ndichingotukwa, ndakakunyengerwa, chichi. Achingotaura mashoko anoda. Ndai ndisingavati. Achiti ukangovata achiti ndoda kubaya nebanga padumbu ipapo, mwana iye ari mudumbu abve. Ndisingavati kubva mimba yangu ichitanga kuonekwa kusvika 9 months. Kusvika ndimupone mwana, kusvika akure mwana ndizomubvisa pamukaka. Ndaingogara ndine musodzi pamatama ndichingochema chete. Ndichingogara ndichingochema. Asingadi kuti mwana amwe mukaka. Ndaitoti kana akavata ndaimuka ndonomwisira mwana mutoileti iye akavata. Ndodzokera ndonovata. Mwana akamukazve ndodzokera mutoileti ndonomwisira mutoileti iye akavata. Ndikaita vana vangu vaviri, mukomana nemusikana, vakakura. Vakatanga kuenda kuchikoro. Pavakatanga kuenda kuchikoro vachibva vatorwa nemadzitete avo, nchibva ndazobva pamba paya. Chibva ndakagara. Ndagara nchibva ndafunga zano ndikati pano pamba apa hapagariki. Vanhu vachonanga vanhu nezvinhu zvavo, asi zvasingatomboratidzi nekuti hapana chavaindibatsira nacho. Chavaindibatsira naifunga kuti uda pamwe pandaroorwawo pane vanhu vane zvinhu zvavo, pamwe dambudziko rangu richapera, nokuti ndovanouchengeta mai vangu kumusha.
asi ndakatoona to zvakatoita wesi nekuti hapana aindibatsira. Mari yekutenga zvandinoda ndaitoita kuita maricho, ndichiita zvandinoda, ndichitenga zvandinoda. Ndikatsvaka mari yebhasi ndikaenda kumusha kwedu, ndikanorondedzera vabereki vangu. Ndaisingabvumidzwi kuenda kumusha kwedu, ndikanyorondedzera vabereki vangu kuti ndonyaya iripo. Vakati taisingazvizivi, saka iwe uri kufungei? Ndikati inini kumurume handichadzokeri uko, handichadzokeri chero zvaita sei. Chibva ndagara papa nasisi vangu vanga vari kuno South Africa. Nchibva ndauya kuno kudaro, nchibva ndatanga kushanda. Ndakagara 2 months ndisingashandire chi3, nchibva ndashanda. Saka murungu wandiri kushandira iye zvino, murungu iye ndakatongomupiwawo naMwari. Murungu iye akandida sezvandiri, akandidzidzisa zvose zvaaida, zvese zvaaida kuti ndiite akandidzidzisa. Nhasi ndiye wandiri kushandira murungu iye. Saka tagara kudaro tichishanda paya taishanda tiri vasikana 2, ini nasisi vangu nevakomana 3. Tichishanda kudaro takagara 6 months ndichishanda ndina sisi vangu paya. Saka paya pane umwe murume aisevenza pabasa pandinoshanda pana. Achibva murume uyo achibva ndinyenga, ndichibva ndatomboti ina hangu ini zvokuroorwa handichadi, ndoda kuchengeta mai vangu. Chinhu chokutanga ndichitanga kushanda, ndakatanga kuvakisira, kufunga kumusha kwandakabva ndakatanga kuvakisira mai vangu flat. Chibva ndavavakisira chiflat. Pamba pedu paya pari pamba panotarisirwa pasi, pasina kana imba yemazen'e. Chibva ndavakisira mai vangu flat. Chibva ndagara, chibva ndashanda, chibva ndatenga mombe yangu ichibva yangozofa, yakarohwa nezvinhu iri mudanga, ichibva yangozofa. Chibva ndagara futi. Chibva ndazodana nemurume uya, asi murume uyu ndaisingazivi kuti murume uyu unomwa mapirizi, asi haana mbondudza. Sisi vangu chaivo mwana wamai vangu haana kana mbondudza nezvazvo, asi aizviziva. Saka ndakadana nemurume uya, tikadanana akatombonobvisawo zvishoma zvakabvisa tsvakirai kuno kumusha kwedu. Tikagara tichishanda, iye anga ane 15 years asati ambosvika kumusha kwavo. Ndikamutsvagira hama dzake, ndikatsvaga hama dzake ndikadziwana. Anga asingazivi kuti kumusha kwavo kwakamira sei. Ndikatsvaga hama dzake ndikadziwana. Tikaenda kumusha kwachona tichitumira zvinhu, mari chitumira chibva taenda kumusha kwacho ndikanokuona, tikadzoka tikashanda, tikatanga kuvakisa imba ine 3 rooms. Achibva azotanga, imba iye yatopera, achibva azotanga kurwara. Murume uya akatanga kurwara nokuti anga asingamwi mapirizi. Kaiti kana ini pane ndiri ndauya kuzomuona anenge asingamwi mapirizi. Saka achibva atanga kurwara, akangorwara so maybe 3 months. Haana kundudza kuti anomwa mapirizi. Saka ndakazoenda kuchipatara. Taenda kuchipatara paya chibva iye anga asingadi kuenda neni kuchipatara. Saka aingoya achingovanza zvaitovanzira upenyu hwake. Achibva arwara paya achibva afa. Akafira muno mujoni. Achibva tamusenga naye kumusha ndokunomuiga. Ndadzoka ikoko vabereki vachona vokutoblema inini kuti ndini ndakamuuraya, vokutonditumira mamhepo, vokutonditakudza mamhepo. Ndichibva ikoko ndikauya ndikarwara zvimwe zvokurwara zviya zvekutoona mamiraku, uchiona dhoo richivharika richivhurika. Ndikati alright, hazvina basa. Chibva ndatanga kurwara, chibva ndaenda kuchipatara, chibva ndanobatwa HIV. Chibva ndagara paya ndakazorwara zvokurwara zviya varungu vangu vachibva vati chiinda kumusha. Chibva ndaenda kumusha, ndikanogara kumusha ndakanogara kumusha 8 months ndiri kumusha. Varungu vangu vachingondifonera kuti uri sei chichi, kana wapora udzoke. Ndikanobatwa futi kumusha, ndakanobatwa TB. Saka ndakarwara zvokuti ndakaona kubata kwaMwari kuti Mwari unoshamisa.
pane zvandaenda ndakatakura ndakaona kuti Mwari unoshamisa zvokuti kuti ndisvike pandiri nhasi. Varungu vangu vaibva kuti kana uchinge wapora udzoke kubasa. Ndikadzoka kubasa zvino kwandiri nhasi ndisingarebesa hangu nyaya pari zvino ndo zvandinokwanisa kutsanangura iye zvino. Kasi kana ndazosununguka ndichataura zvakawanda because ndakaona zvishamiso mukati muupenyu hwangu. Ndakaona kubata kwaMwari kuti Mwari anoshamisa ende kune mamwe maprofita anotumwa kwauri, anotumwa naMwari akangonangana newe. Dei pasina izvozvo dzimwe nguva dzenguva ndade ndakatofa, asi Mwari vakaita kubata kwavo ndikakwanisa kudzoka ndikava ndikashanda ndikavaka imba yangu ine 3 rooms kumusha. Nje ndavakisa pamba pedu imba yangu ine 3 rooms ikapera. Iye zvino ndikasara kuplasta kunze, asi zvimwe zvese ndakapedza, mazen'e zvese ndakapedza. Asi sisi vangu ava vaizviziva kuti murume uyu unorwara nechirwere. Ndakangoti Mwari kuranga ndekwenyu, imimi ndii munoziva kuti muchavaranga sei, nekuti vane godo neni, nekuti ini ndaita musoro, ivo ndo vakatanga kusvika muno muSouth Africa but pasina kana chimwe chavanga vaita kumba, asi inini vakaona kuti ndine musoro kudarika iwo, saka vakangondiitira utsinye kungoti regadana nemunhu iye ane chirwere abatire chirwere. Vaipfungwadzira ivo pfungwa dzavo vaipfungudzira kuti pamwe ndichafa, asi nekuda kwanyasha dzaJehovha handina kufa. Nhasi ndiri kufema, nanhasi ndiri kutofema, ende murungu iyeyuyu ndinongoti Mwari akamira neni pamatambudziko iwawo ese kuita semunhu mutema. Ndakamupiwa naMwari. Saka ndokumbura kuti kana moposta muchinje voice rangu. Iyi ndiyo yanga iri backstory to this lady ari kuti iye ari kutsvaka munhu wekufambidzana naye. Regai tiende pane imwe case. Hanzi makadii mukoma, ini ndiri mukadzi ane 45 years. In one of the audios dzandakateerera pachannel yenyu makati kune avo vari single vakuisirei mamessages, sometimes vanokwanisa kuzowana a partner. Ini ndiri kudawo a partner, asi munhu uyu anofanira kuva munhu anoziva zvaanoda, aged from 47 to 55, akafirwa nemukadzi kana kuti ari divorced. Many thanks, but I remind you again, ndiri kuda 47 to 55 men. Please ngava ku-inbox say only if they are single. Regai tiende pa case yedu inotevera. Hanzi hello mukoma Nashi, hope I find you well. Ini ndiri mudzimai ane 35 years. I am looking for someone wekufambidzana naye. Angava nemakore 38 kusvika pa 49, ari single, anozvishandira, anoda a serious relationship. Angava ane vana, ini handina problem nazvo, nekutiwo ini ndine vana. Please post for me as Heidi. Mukoma Nashi anenge ada nezvangu mozomupa namba dzangu. Our next single lady iye ari kuti, makadi mukoma Nashi, yangu haisi confession zvayo, but iniwo ndiri musingle, ndiri mudzimai ane 30 years, ndiri muno muSouth Africa. Ndinokumbirawo kuti mundisanganise nemurume ari pachokwadi 32 to 38. Ngaave munhu ari HIV positive. Kana pane anenge andifarira, munomupa namba dzangu idzo. Regai tiende pa case yedu inotevera. Hanzi yesi vahanzvadzi, I am a lady ane makore 37, ndine mwana wangu 1. I'm looking for someone wekufambidzana naye, ari family oriented like me, would love to meet someone ari around Joburg, a very mature and responsible man, avewo muhombe kwandiri. Should a single man come to you anakidzwa neni, please mupei ma details angu. Regai tiende to our next single lady. Hanzi makadi, iniwo ndinofara kuno, ndiri kudawo murume anoda zvekuvaka, ari serious, humble and respectful, asingasarudzi basa. Inini I am 43 years, ndinogara muPretoria West, South Africa. Namba dzangu ndeidzo. Ndiri kutsvakawo murume ane 47 years zvichienda kumberi. Vadiwa vateereri, muchirongwa chedu chemuzuva ranhasi che Date Me Zimbabwe, ndiwo masingles atanga tiinawo muzuva ranhasi. Saka if you are a man and you are single and you want me to connect you with any of these ladies,
do not hesitate to inbox me and I will connect you. Asi atidi varume vanenge vane misha vonyepedzera kuva masingles. No, tinodawo vanhu varikuti varikudawo kumisa misha nevanasikana ava kuti isu vanatsano tikwanise kuzodyawo mari dzemarooro. Uyezve kana chirongwa ichi chisina kukufadzai, just tell me mu comment section. Kana chakufadzai ndiudzei zvekare mu comment section. Kana uri a single lady or a single man, you can also come to my inbox kuitira kuti next time patinozo upload another episode nyaya yako inenge iripo. Until we meet again, this time tongoti date me Zimbabwe.